ndaida kuti tipfeke jongwe. Mudhumeni vamunoona pfumvudzi ese magomba atisu takacheresa pfumvudzi. Mune zvimwe zvekubvunza here toda kufamba. Ndimati bvunza. Makagara izvezvo mudhumeni maane 2 days vakagara panapa. Papi? Mapregnant enyu acho ari kufambiswa nana. Mapurogiramu ari kufambiswa sabhuku kusanganisira ana mambo ari pano. Madhumeni anonoisawo nezvekurima sezvo taakutarisana nenguva yekurimawo kwezvirimwa. Anenge ari pano madhumeni. Tapedza purogiramu taakutopinda nyaya dzemadhumeni dzemumunda. Mune zvimwe here zvamuda kubvunza? Ya vanobawo vanoba asi isusu hatibe mbeu nekuti tisu tinotopa vanhu mbeu yekuti varime. Asi kambeu kwairi kubva haisi kuzosvika kuvanhu yakakwana mudhumeni. Uyo mutemo nekuti mbudzi inodya payakasungirira. Kana idzowiti dzamuri kutoona tiri kutopawo vamwe vakadzi. Sorry. Sorry ipapo paresvekawo. Munondozotiwo munhu womurume akanyanya kurerekera kumadzimai. Mukadzi wakanyanya kushandawo mucommunity. Tinoona kuti uyu amai ningirika vanoshandikawo here nawo. Towapo 3, 4, 5 bags dzewiti. Nekuti tine ndiona kuti mukadzi ari kushandika naye tikamutumwa kwanomhanya akatumwa. Vamwe vakadzi ukavatuma mumakomiti medu anonga achikoma anzoni sabhuku anotipfimba, sabhuku anobva azodai ano vanhu vake vaanoda. Isusu tinenge tichitariswa kuti anoshandika here naye. Kana achishandikawo naye tinomupawo zvakawanda zvichienderana nekuti mukadzi uyu unotumika. Andimapaona ndo zvatinoita. Hatifimbi vakadzi kumabasa edu ba. Tinopa maererano nemashandiro emukadzi iye. Kana azongodo hawo but hatinyanye kuti daro sitereki yedu. Tinozogona kunge todarika tichiwapa witi. Ndo zvatinonyanya kuita. Asi munharaunda tinenge tichingoguma zvinhu achingofamba ekuti masabhuku ari kuzipa vakadzi vanhu vacho havachafari. Nyaya inoitika mai munoziva vanhu vanoda kakurwisa. Zvikuru sei vanhu vanenge vachida kurwisa zvigaro izvi zvinorwiswa munozviziva. Zvigaro zvinorwiswa. Saka so vazhinji vanenge vachida kurwisa chiusabhuku de. Kana uchigona kutonga kana uchigona kumirira vanhu mubhuku. Vanhu vanenge vachingoti ukada kubvisa unzati tinoda nhingi wadi iyeye watagara tinaye sezvaita baba vangu vamuri kuonawo. Vamwe vanhu vanenge vachitovarwisa. But hatibve tiripo. Bvunzai zvimwe zvamuri kuda. Muri kutotaura 2030. Bvunzawo baba wenyu kuti kana wakanga wazonga wasipo iwo anosara akamirira usabhuku ndiani. Munoda kubvunza zvinhu zvamuri kuona kuti ndiri pano asi munoziva mumwe muyedzo so. Inyu munenge maenda kumafulesi kakuona mabasa enyu akawanda muri sabhuku mudhumeni apa muri munenge muri mukati memabhanana. Ya zvatinoita manje hatingoti zvinhu zvese basa rinongoitwa kahwani rese. Mumwewo musi tiri kwakati, mumwewo musi tiri kwakati, mumwewo musi tichingofamba zvakadaro. Ndo zvinoita mabasa. Hakuna basa rekuti unobva wangoriita rese kahwani, hatidaro. Tichibva kusabhuku tichienda kubasa renyu reudhumeni. Vakadzi vazhinji vari kupa kompleni yekuti mudhumeni wedu haasi kutipa mbeu nekuti tinenge tisi kumuda. Ari kunyanya kurerekera kwakadzi waanenge achifarira akangonoti vanenge nani vanambuya jura ivo vakadzi vanoshandikawo nawo. Vakabereka madhowa vamwe vamati aiwa. Regai ndikupindurei ipapo. Ivo vakadziwo vakanaka. Sorry. Vakadziwo vanoshandika nawo pabasa. Tinovapawo zvakawanda zvichienderana nekuti uyu mukadzi uyu anoshandikawo naye. Tomupo tovabvunzawo kuti munowana wangani. Tikanzwawo vana vanenge vanawo vakawanda tinovapawo zvakawanda. Ndo zvatinoita. Hatifimbi vakadziwo vanhu. Ende isusu semutemo pamutemo tichishanda isusu neonini kumaruzevha kwedu isusu. Zvatinoita ndezvekuti mbudzi inodya payakasungirirwa. Inini kwangu izvozvi nditono rori. Erei? Rori rine chikafu. Chisi chekupa vanhu ndinopfuya nguruve. Saka ndinombotiwo imwe witi ndogaya ndoisawo kunguruve, imwe witi ndogaya ndopawo vamwe vanhu. Imwe witi ndinobaritsira nharaunda but zvikuru sei ndakanyanya kurerekera madzimai kunyanya. Pachirungu ndiyo vanoti
Women empowerment. Iyoyo ndo yatinoshanda nayo. Wakadzi kunyanya. Zvimwe ndezvekuti ndikashayawo zvandinenge ndiri kudoko wakadzi wandoshanda nawo. Ndinombowakumbirawo wachindipa. Munowakumbira chii manje? Imari dzekushandisa kuma society patina. Tinoita futi ma society. Nemadzimai aya. Saka baba wenyu azvari padhuze vanenge vachikurudzirawo zvipi mucommunity baba wangu anotondikurudzira kuti zvauri kuita zvakanaka, fambawo negwara rakanaka, usazonyanya wako kuningirika nemadzimai, kukanganisa zvikuru sei. Baba wangu anondikurudzira kugara nevanhu zvakanaka munharaunda. Ndizvo here baba zvitaura? Pawakadzi apa manyanya mune mukadzi here baba imi? Aiwa, ari kuvunza inini baba. Mwana wenyu uyu takachida kukupai. Alright, panawo warapawo iwawawo. Alright. Aiwa, imi menge muri kuda kutsvagira baba wangu mukadzi, munogoda kuvatsvagira muri hama yacho here? Kubvunza hatisi kukakavadzana. Alright. Imi munoda kuvatsvagira mukadzi muri ani wawo? Ko iye sabhuku anopiwa mukadzi nehama yake, anopiwawo nemutombo. Maitiro amunoita munenge makuda kukonana nesu. Ndakubvunzai kuti imi muri hama yedu here? Imimi hama yacho matotadzaka kuwapa imi. Maziziva seko kana zviri muprocess. Munoti manyire kukwana tiri muprocess yacho. Muri kunonoka. Munongoti taura tiri kunonoka, tinogara tesere munotaura tiri kunonoka. Muri kunonoka. Mamwe mashoko amunosefa tangai muchitibvunza, tangai manyatsoona kuti zvamuri kubvunza zvino pregne zvino nenere. Zvimwe zvinhu zvamakutaura hatichawirirani. Mune zvimwe here zvamuda kutibvunza here? Makarora here? Kuroora hatisati. Hatisati. Maida kutipa. Ndosaka ndati muda kutipa here mukadzi wacho? Amamboramba kuti tikupe. Hatidi kupiwa nekuti tiri kuvaona tichatsvaga tega. Imi munogoita toita kupuhwa kuita dhona here? Aisina uye kuti manga muchida kupiwa. Aiwa, mashoko amataura mati muda kutipa. Nyaya zhinji yamuri kutaura nemaprogramu tikuona muri kuwandira kuwandira. Wakadzi tiri. Vanhu nezvorowa kuti vanhu. Wakadzi vanoshandika nawo. Wakadzi vanoshandika nawo kudarika varume. Saka wakawanda panapa wakadzi. Ndosaka muri kuona tiri kufamba nyaya mukada kutotara kana zvemumusha kuti unzi musha mukadzi ndo anotosimudza baba nhinga musikona here zviri kuitika izvi zvakabvira rini mwana muri kuona ngatifambei. Mukadzi angausumudza zvinhu zvese zvakutanga kufamba. Saka mukadzi akakosha pamusha. Saka badi mamunaka imimi tiri muprocess yekutotsvaga kuti murikutise weda hauna kufa. Pano zvakamboitika kumashure uko. Ini naamai wangu wakaendawo zvawakabatwa nababa nechikomba pawaenda. Saka taakuda kutsvaga hedu vangu. Saka toti musha mukadzi here manje ipapa? Zvakatongoitika ndezvekuti baba wangu waishandira kunze. Saka pawaishandira kunze munondoziva kuti womukadzi akagarisa pamusha anenge akuitawo zvaanenge akuona kuti ndo zvinomudini zvinomuitira. Ndofunga ndataura naye. Ndo zvakangoitika. Baba bva wasvika pakuzodini pakuningirika amai wari pauyu. Ndo zvakaitika izvozvo. Mune zvimwe here zvamuda kutibvunza? Tiri kuda kufamba baba, kana musangoti because timbonwe zvedu dzemusitoro. Mvura yemusitoro itaitengerwa natsoka kana musingamuzive. Anonzi tsoka, vazhinji vanomuziva anonzi tsoka. Tsoka vanomboita nezvenyu. Maakutaura manje apa ndinobvisa eta. Munoziva here vanonzi wamukotsa njera? Wamukotsa njera. Tokumbirawo kuvaona. Hatinotanga taziva kuti vamukotsa njera vanoita nezvese iwo tisabhuku. Uye wari mudhumeni, uye wari mabvukulesi. Chiregai ndikupindure ndakuda kufamba.
Ndakuenda. Katisiwe pano kwatoda kuenda. Mukotsanjera. Kuti ndizive mukotsanjera. Inini ndakamuona pa media. Ndamuona pa media paive nenhamba dzake. Ndobva ndafona vandabvunza nimo mukotsanjera here ndakati ndimi munhu wandiri kutsvaga chaicha. Munogara kupi? Zvakanza ndogara kunyanga papi chaipo. Andobva wandidirecta soso mukafamba soso mosvika pashopu yako akadai pakadai panonzi paNyamanda kana muri kundibata zvakanaka. Indaibva kwamuriwo nendino nyaya dzangu dzandaifambirawo dzemumusha. Ndakuda kuchinyazokudza kuti tambofambawo makawandawo takutaura. Aiwa dzinenge dziri dzemumusha. Aiwa dzevakadzi tinofambira hedu asi kwete takutaura nyaya dzatsoka. So tsoka ndobva anditi svikai panonzi paNyamanda apa anditambira zvakanaka. Ndopa ndikatanga kuziva murume anonzi ani? Mukotsanjera. Kana kunzi tsoka mutupo. Andi munozviziva? Aiwa tatisingazivi. Impada. Andi munozviziva? Kana ndiri kunyepa mota amanyepa. Aiwa tinoda kutoziviswa sati vazi. Oka. Right. Ndasvika pamusha patsoka. Inini ndenge ndino nyaya dzangu. Ndenge iri first time yangu kutotanga kusangana naye because ndakatanga kuona pamhepo. Ndobva ndataura zvikanzi uyai tionane pamusha. Ndasvika pamusha ndatsanangura nyaya dzangu so. Zuva iroro ndakasvikawo pakatozara pamusha pawo. Handina kukwanisa kubatsirwa zuva ripi? Iroro randikasvika. Vandasvika kwatsoka so zvakanzi amirai pano mwana wandiri kudini? Wandiri kubatsira. Apa chakaitika ndechekuti naye ndino mari yebhazi chete. Muripaona? Ndino mari yebhazi chete muhomwe apa chekudya ndatakumana zvino ndoita sei? Apa ndiri kuda chekudya nzara zvakanzi musanetseka henyu baba chekudya. Takatongotaridza ndotaridza kusai ndiri kutoona patogadzwa mazipoto. Mazipoto ndari panapa wada kuita sei? Kasi pano programu ida kuitwawo panapa here. Nyararai. Takatogarawo patikagara. Takatongoonawo chikafu chakutongouya kwatikadini? Kwatikangogara. Titoone masosi enyama kuzara kudai takati nesota tito. Tano 2 days tiri pano. Takututirwa kudai. Kwakutodya takasununguka mufungi. Tatogara totoona pakauya mumwe mukomana ndi secretary akauya wechikomana. Urita noise. Zita rake handichabvire kuziva bamanje. Asi akatibata zvakanaka mukomana. Asi kuda exactly. Ndazobata. I still remember. Oh sorry. Ndakupinza chirungu wangu handinyasochigona. So takagara 2 days inhoroondo ndakuda ngondingoti gwagwa tiri kumhanya. Dei rechituru racho ndoratikazopinda kunoona tsoka. Patapinda munonzi mumatari. Muri kupaona? Takapinda mumatari. Patabhadhara zvinhu zvaidini? Zvaidiwa zvatakaudzwa nasekretary. Panodiwa chakati kuti muzoonani? Chiremba. Isusu mazuva aya ndisingakanganise mazuva acho iyayo. Kuona chiremba. Kuona chiremba kana ndisingakanganise ndisingaziva hangu izvozvo kuti maapapi. Ameno ndogona nditaura hangu mari pangu munogona nditi ndiregere zvangu. Kana urega ndisiye zvangu zvakadaro. Ndabhadhara mari dzandika ndibhadhare inini nasekretary. Ndakabatsirwa natsoka zvinhu zvangu zviri kufamba zvakanaka. Handidi kukunyepera ivo. Ndaive ndino matambudziko ekuti handikwanise kuti hangu ndimataure paTV. But ndiri munhu akutoonekwawo ndikasvikawo pano vamwe vanhu ndakutoverengawo kunziwo baba womusha.
kana vhudzi rakuratidza bvudziwo kana mukatotarisa ndakutoonekwa sababa nditi muri kuona imanza kukura uku nekuchengetwawo nekwatakabva kwatsoka saka tiri kuti tsoka uyu ndianonzi anoita zvekurombesa vanhu naika ndiye tsoka harombese inini semazwiri angu nendaenda hangu nobatsirwa ende ndichiziva semazwiri angu andonzwa nepamhepo nekubatsika life ndichimuona haarombese tsoka anobatsira kana kuti zviri zvemumusha mune ngozi dzirimo tsoka anobatsira mune mapenzi ari kurwara obviously ukatona mumusha muri kupengwa ingozi ukatona mumusha muri kupengwa muri kuita zvabviriri ingozi tsoka ndokubatsira kwake watinoziva ndichiri kurangara pano ukaningirike kandikamboona matishet zuva randikasvika pamba pawo pano matishet anga akanzi shamu yegorongozi ndizvo mundofunga muri kuziva saka tiri kutaura isusu kuti kana muchiti mune hondo dzese dziri kunetsa uyai dzinoperera pana tsoka regai ndibva ndataura futi kune vasati varoorwa mukauya kuna tsoka dzinopera unosvikawo 25 26 30 years 40 years hausati wamumba apa uri chigagairwa chegadzi chekuti unototi naye wakovara shuwa here sorry nevarume vasati varoora musangoti wakadzi chete inini zvaakutoita because tinoda kutofambira nyaya dzacho zvakatogadziriswa kwatsoka ndosaka ndataura kuti zvimwe zvinhu handikwanisawo ndizvitaure pakazara vanhu but ndaitonetseka nyaya dzewakadzi idzodzo kusanganisira ningiringe zvenge dzifambe zvakanaka asi zvaakufamba takagadzirirwa kwatsoka iroriyo yaitori long nose saka tiri kutaura kuti zvese zvamune muchinetsa zvichinetsa zvinetso zvemumusha onai tsoka saka tinenge tichibva kure tichida kuenda kunoona tsoka tisina mari dzekuti tinenge tichidya chikafu apa tikagara 1 week vanenge vachitipa here chikafu kusvika wiki iroro rakwana kana kuti tiri kugara mwedzi vanotipa here chikafu nepekurara nekuita sei tinenge tida kuti tizive ipapo mbuya maita basa regai ipapo nendisina mupapedzesa patsoka wauya kunobatsirwa chirega kufunga nyaya dzechikafu chirega kufunga kuti uchararepi chirega kufunga kuti zvandisina hama pano ukangosvika panyamhanda zvikuru sendo panonyanya kusvikira ukasvika panyamhanda pekurara chikafu kugeza ipapo zvese zvamune potse tinogona kuzotobva ipapo takupa futi nechikafu chekudya mubhazi uchienda kana uri munhu anochengeteka patsoka kana tasvika patsoka apa tinenge tafree tinenge takasununguka mune makatochengeteka zvikuru sei patono security pamutye kubirwa zvinhu zvenyu tine mbwa dzatinoti magerman shepherd aripo pamucha ipapo titono wakomana unorara pungwa achipatrora saka kuno vanonge wabva kana kuna na UK chapano musi wandikasvikapo paitove nevanhu vangu wabva UK hatisi kutaura zvekuti ndabva kuharare ndabva kuchipingi tiri kutaura waflyer nondege wabva kuharare wakwira obvious $10 kwabva kuUK handiti saka patsoka dzanyaya dzese dzinoperera ipapo wabva kunze wabva muno macho kubva kunana chipinga unongochengetekwa patsoka kusvika nyadza ukasvika pakazara usati inini nekutoti tsoka ndasvika inini ndibatsire ndida kuenda kuna vamwe vakatoya nezuro varipo wada kubatsirwa kwete wakauya mari mwezuro varipo wada kubatsirwa patsoka apa saka ipo pano patiri izvozvi kuna vamwe vari kutokomberana dai atibatsira taenda kani dai atibatsira taenda kani itai hana munobatsirika ukaita chkinyono kuna vamwe vanotozomboya nemagD6 otodzokera otopisa mafuta odzokera hamuna kubatsirika burikidza kune wakawira nezuro wada kubatsirwa kune wakauya mari mwezuro wada kubatsirwa saka inhereka ende zvinhu zvematare hazvingoti matosvika matare eburitsai sekuru watotishandire tidzokere zvino maprocess kana tasvika semunhu sekuti inimi makambosvika patsoka mukaona mafambisiro avanoita basa ravo tikange tasvika patsoka tiine mari tinenge takabhuka teseka sekuti vanoti tinobhuka ndine mari yekuti ndione kubhadhara hangu secretary ndione kupinda pamberi vanotendera here kana kuti havatenderi hatitenderi uori tinofamba nebhuku redu
nereka abvawo ku UK tomushandira nhasi oenda ku UK akatera